Munatesize naye kana mchidawe Naspa Finesse utamuka uri kushotwa rutsa ngoma ehombe rakakumutsa rakakugutsa rakavundutsa ndiro rakakupheputsa kwazvichaperera ndiko kudzimboko hande ikoko ndiri kutumira shoko rehondo manga matikuti handidi musanditume ndaizviziva gama murume musanditume mukandituma murarame amundibata mundigume ndotuma dzako dzikurume mukuninzwira kure zvimwe zvibvunzwe budai panze shira finesse Come out of it. Come out of it. Yeah. Makanda jizapa sipo. Jesu Kristu jamuri dombo dama butarira vese. Mesi titi shanti rudo atoma harari jese. Makanda jirapa sipo. Uya we Chinese break up. Makaya magazo diko. Akanzi time ira break up kuneva nebasa. Peki ndokunzi mambo zano. Muno wanza gano zano. Mujanzi nditengere ice cream. Mukapita chando zano. Abo zano tine mubvunzo yabo. Zahilari vaka zvitadza saka vakutamba naguyo zvavo. I told you one dizzy salad. I told you one didi zejamba njapa tunogara une paparazzi.